Diana Garova, Chibamango, Diana Garasamakin, Diana Gatema Chibamango and Makin, Van Wikukimuno Derera, Van. Hello, my lovely people. Welcome to your favorite YouTube channel. Kusangana kwa Twitter, Shakari Panopa Tips Diary TV. Kana uru mnyuani pa this channel you subscribe or turn a notification bell. Kutrati patino upload a video YouTube. Chatanga uguzi isanaiga. Wokomenda like and share. Izo zvinotipatsa kuti YouTube inge push video redu nataka wandana manishamari. Tistinenya zinopisa update ndana muzwara nasi tisingapedzi nguva. Captain Britain Baba Chemangoma akapotsa afa pakwekwe Mahwindi kukwekwe avatombomufariri vachikanda Mabhotoro ari pastage chete kungoti Mahwindi vanga wabhadhara uchi $20 kana uri iwewe ndoda kuti muone ka clip ka Captain Britain ka9 seconds katichaisa vari pastage maiti tivatosogadzira video pamusoro penhau iyoyo tichakusira futi muchiona tine message yandichaisa inyorwa futi namaititi tosangana mucomment section totaura unduudza kuti unofunge pamusoro penyaya kana uri unenge wabhadharawo $20 nemaimbiro akepisha unofilawo sei naika tosangana mune mamwe maupdate. Thank you for watching our content. Diana Garova, Chibamango, Diana Garasamakin, Diana Gatema Chibamango and Makin, Van Wikukimuno Derera, Van Wikukimuno Derera, Van Wikukim Buka Machineni, Utema Chibamango and Makin, Van Wikukum Daftanga Makapenga, Makorogoza Mabuka Machineni, Van Alakinda Kakwana Mitema, Chibamango and Makeni, Mayadaguta Mabuka Machineni, Van Wikudakumamizai, Van Wikudakumamizai, Van Wikudakumamizai, in the Ramsinga Zima. Kutema Captain Britain mnanongoti fadza kodai aiba Pastage Mahwidi dai aipota mutoro Mahwidi hamuzvionere kuti munhu uyu anotongodawo rubatsiro nekungosekerera chero usingazekere vanhu voda kukumamizai vanhu voenda kutracha ndikukuirai makorokosa mabhuka mechineni chimama chemangoma ndiye anomamisa mwana wangu ndiye ndema mwana wangu nemake ndiye ndema Captain Britain vanhu kukwekwe muchandiguta ndiri kutouya ikoko izvezvi mabhuka mechineni vanokwekwe munoderera makorokosa munoderera kunditembera Captain Britain mageni vanokwekwe musandifendere